Stana has decided kupa Olah advice hanzi auregi basa usati wawana rimwe. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Our teenager 40-year-old teenager adecide kupa umwe murume advice iye wakanga mwaka kuti hasi employed mukomana ari kuti iye kuna Olah vafetu usati wasiya basa rako understand wakangofanana nemukadzi anopfimbwa ari pamurume wake ukangoita single havachadi. Stay at your job, negotiate for better, handiti waane zita, or power to control the people. Have a contract that allows for a side hustle. Sometimes the label is your backbone. A few will make it, but kazhinji, you can only recognize girl from Nando's only when you see her at Nando's, not when you meet her in the club or supermarket. From Stana varume vanorwa hondo. So Stana ari kuti kuna Olah, this was a bad move zvachose wanga uchifanira kugara uri kuStar FM. Hey, wedwe unenge uchiti zvimwe ubudirirewo uedze kuita zvako zvinhu zviri independent. Musakanga mwaka Olah haana kubva by choice. Dai maona machemero anga achiita pa previous video, please check it out. Zvaratidza kuti Olah arwadziwa zvikuru. Nyaya iripo ndeyekuti pane mari iri kunzi yakabiwa. And Olah is one of the people vaikahandla 2000 iyo yakabhadharwa neclient. So guys, ana choice, but he has to leave. But musakanga mukuti he already has a YouTube channel in about 60,000 something subscribers. Vanhu musakanga mukuti vanoda brand as in Olah, not Star FM. Saka tinotevera show yake wherever he is, and iye abva anyorawo akati iye good morning family. I really want to thank everyone for the love and support you have shown for the past 12 years. I'm thankful for what starfm did for me, for makore ese apfuura the corporate world. I appreciate your support so much. Ndakuenda on a new chapter. Ndinoda kutenda rutsigiro rwenyu for the past years. I'm launching a big podcast show with exclusive interviews, unfiltered interviews. It's gonna be lit, trust me. For now, mwana wese gara waita subscribe to my YouTube channel for more. Saka mukomana gara ane plan. Ari kuti iye ari kunovhura a big podcast yaanenge achiwinza exclusive interviews unfiltered. Paari kutaura apa zviri kuratidza kuti kana uchishandira a certain company vanokupa kuti izvi ndo zviri muconstitution medu, you maintain our image by saying this and that. It's more of you are given a script in as much as you can twist it up and unenge une script yauinayo. Saka Olah haasi kuda zvescript, ari kuti iye ari kunoita zvake zviri personal. The reason why vanhu vari poor kunyanyaiwo maartist aya vane mamanagers nemalabels inyaya yekuti vari kudyirwa mari nemalabels aya, but they are failing to stand on their own or to establish their own label nekuti vanotya kunzi chi label iri ndo backbone yako sezviri kutaurwa nadziva vanotya kuti vanozvimirira vega. Now he is 40, he still doesn't have a label. Stana is one of the big guys vakatanga kuimba kare kare dei vato vaivo vari kupinza vakomana vadiki music, but nefact yekuti anoda kuramba ari pabasa sezvari kutaura kuti ini ndoda kuramba ndakapfeka t-shirt eNando's kuti ndirambe ndichaidentifywa those people, then ari kutorega maopportunities achienda. Olah azonyora zvakare tsamba yake to the fans akati iye my journey on radio has been one of growth and progress from the day andakatanga musi wa25 June 2012. I remember nervously embarking on this as a 20-year-old young man full of energy, zeal, passion, and hope for greater things. I had no clue kuti DJ Ollah achazova munhu kana zita hombe rakadai. So Japraiser says profoundly about gratitude in his song Tenda from Chiremera. Unofanira kutenda unokuperekedza murwendo, kufamba wega haungagoni. Ndinoda kutendai mese for propelling me to who and where I am now through your support which came in different forms. My gratitude goes out to everyone follower pama platform ese pamunoteerera content yangu. Ndichiappreciatewo zvakare vandakashanda navo nekubasa kwandakashanda my workspace
and some of whom groomed me. And I thank you so much to corporate partners vakadecida kubranda DJ Ollah and making it a big brand. I'm so thankful to Star FM Zimbabwe for giving me this opportunity to launch, nurture, and grow my radio broadcasting career. Makandiburitsa mumatope kuva a rural boy. Now I'm an urban star. Hey, yeah, mukomana akapinda muguta. And it went, but now 12 years later you can do the maths. Akuenda kunotanga his own career. Growth is not static, it is dynamic. As I continue to grow in this journey, I've taken a new route to other potentially greater challenges. Mukomana musaka haasi kuenda kuchando mazvinzwira mega, ari kundovhura zvake oga big podcast iya yatataura. It has not been easy to settle on this decision. My heart is heavy as I announce to you that I'm moving from Star FM Zimbabwe. It has been one of the greatest pleasures of my life to serve the Zimbabwean community as a radio presenter for the past 12 years. Thank you for loyalty and consistently tuning into my shows from the days of Madonza. Guys, my days of Madonza to The Breeze, to the Diaspora Link on The Breakout, and recently on The Spot. You celebrated me as your Air Marshal, Chief Air Marshal, your Baba Occasion Master, your After Drive King, as well as your man on the spot. May you continue Muchindi supporter in my endeavors. I promise to keep giving you worthwhile, entertaining, and rich content on a different platform at a different level with love, respect, and appreciation. When DJ Ollah 7 Madondo, Chief A Marshal, zvandataura zviya, anosenga zita rake, anosenga row yake, anosenga mashows ake, kwese kwaanoenda vanhu vese kuna Olah, vanhu vese vanongoramba vachimutevera. This is something that is very difficult to do, especially kunotanga breaking new ground. It is very difficult. Kana wajara 9 to 5 job zvinotyisa zvachose, unofunga kuti maybe vana vachafa nenzara, but for 12 years you save this one channel uchingoshandira one broadcaster. No guys, stagnant zvachose haidiwi. There's a time when Tete Tilda vakaposta kuti vanohora $90. It was all over online. You can imagine vana Tete Tilda vaya neexperience yavainayo and what they are bringing to the table vachihora 90. Vana Olah ava hazvizodiwo kudaro naye veduwe. Are they being appreciated? Ndozvimwe ma-untold stories sekuti havagoni kutaura kuti panopera mwedzi neshow dzese dzavanotaura kusvika vatsvetera mavoice panouya mari. Isu tinenge tingonakirwa kuti tine muceleb wedu, asi celeb redu richirara nenzara. Guys, so that's as Olah saying iye akuenda hake.